Hello ladies and gentlemen, welcome to my vlog. Nhasi tati timbokuendesai kunonzi ku LNJ, it's a squatter camp. Sezvamuri kuona tiri mu main road towards kuenda ku Pretoria, nzvimbo inowanika pakati pe Pretoria and Tembisa. Muchatiregerera video redu nekakusheka cause maroad acho anga asina kumira zvakanaka ende kwanga kwechinaya. But tati timbokuonesai kune vamwe vanoti vanhu vanogara Mikhukhu vanombogara sei, vanorarama sei life yeMikhukhu. So kavidhio kadiki kekuti mimi kana muchikafarira mukafarira this type of content tichakupai into details, tonatsokuzonatsoфamba manje tichinatsokuratidza yadika. But nhasi sezvamuri kuona tapinda manje muLNJ, inonzi muLNJ vamwe vanoti love and joy, ndozvazvinoreva kuti LNJ. Handinatsizoziva kuti zvorevei. Apo pane zvimota zvakamira apo patori pataxi rank panotorwa mataxi andire local papa unouya uchikwira taxi yako ubva waenda kune imwe taxi rank kana uchida kuenda ku town vafanira ku Pretoria. The only problem yandiri kuona ndeyekuti maroad manje emumasquatter camp akaita madiki zvekuti kana uchitoda kupinda sezvamuri kuona pane mota yewhite vari kumhanya munhu panongokwana mota 1. Saka kana imwe mota ichiuya ipapa unofanira kutoipa mukana kuti ipfuure kana muruda kupfuura muri 2. Saka unotombotsauka mbijana imweyo yopfuura. Muchaona sezvandiri kureva kumberi uko. Hamuna matara, chazonatsouratidzai mastreets nechekumberi uko. Sezvanambotaura apa tambomira paside kuitira kuti dzimwe mota dzipinde because tatangirwawo. Saka tombomira paside, anomuona kune mota iri kutoya kupinda iri kuda kupfuura, isu tamira paside kuti ipfuure. Aya atori mataxi manje ari kutoya kodhilivha vanhu kupinda muLNJ. LNJ ine vanhu vanosvika ku I think more than 3,000 to 6,000 vanogara muLNJ. Saka apa taitapindawo muroad manje main streets. So hamuna magetsi muLNJ. Vamwe vanoshandisa magenerator, kunyanyanyanya matavern, power, machechi anoshandisa magenerator sezvamuri kuona varume vaviri vakatakura. Sezvandambotaura pepe kuti inyaya yekupanana mukana. Anomuona imwe mota iyo yatopaka paside, mirira kuti mota dzese dzipere. Asi isusu tanga tisina kana chekumhanyira because taitochirawo futi mota yedu. But vajaira umwe vanenge vachitospeeda because ndo mutori mufreeway mavo. Main road iroro tori nezita, tori main road yavo, ende varume vakamira vatori pachipaza chavo. Alright. I think video yedu izvozvi yambovested. Zuva iri kwainani. Mastreets tone mastreets akanaka akavhurika, but hakuna tara, so kunoita madhaka. Apa taitambosara nemunhu wokuziva. So mostly dzimba idzi dzakavakwa nemarata ende majiraho acho ndefenzi nemaplastiki. Zveblue zvamuri kuona matoilets zvekuti moto ukada kubatira Mikhukhu 1 ukangobatira dzese dziri palaini ipapo dzapera. Mukuona kana ari maplastiki akatanga kutsva anotsva line yese. It's not that safe to stay kunzvimbo yakadai so, but ndo condition inenge ingoripo. Vamwe vanotengesa madomasi vane zvimusika zvavo
vechitofadaya life ichitofamba. Vamwe it's not by choice, vamwe it's by choice. They feel comfortable kuraramisa mhuri. Ende vanhu vazhinji vatori umu vagara cause LNJ nzvimbo iyi yava nemakore nemakore ingoripo, maybe ingatosvika kuma 30 years old or more. Iyi shopu iyi ndo shopu hombe yemaindian yavanotenga grocery ravo. But sezvatambotaura kuti marodhi edu madiki, ipapo pane varume ipapo patori parodi pamain road. Manje pabva paita zvaya zvandambotaura zvaizvo dhumadhuma neimwe mota ani muri kuona iyo mota iyi. Izvo takufanira kurevhesa manje kuti mota iyo ipindewo. Right, apa tanga tatopfuura zvedu zvekuti manje taudini takuenda mberi. But vanhu ava tingati mvura vanoiwanapi? Mvura vanotounzirwa futi negovernment. Vatori nemadheza vanototi tengera mvura rinouya woita line wochera mvura. But vane majojo tank anoiswa mvura sezvamuri kuona apa. Jojo tank regreen riri pamberi apa. Ndo munoiswa mvura, vanhu voita line vochera mvura yavo vochengeta mumabhaketi. Vamwe vanenge vachitorimawo chibage sekwamuri kuona kusaidi kuleft kotorimwa kune minda dzinorimwa chibage. Vanhu vanotodhizaina dzimba dzavo zvakanaka na vamwe zviri smart. Vamwe vatori nemisika dzekutengesa zvinhu zvakasiyana siyana kufanana kuti mabhanana. Sezvamuri kuona smart kamusika kake munhu chitorana business. Apa taitamboshanya zvedu pane umwe musha tikati regai timboona zvakanatsoita mukati. Samukati munotoona kuti makatoiswawo setup nekunatsoita mumba, masofa, uko kubedroom kumberi uko. Ende vazhinji vanobikira mustove anoiswa marasha mukati kana kuti mapuranga oro huni, then movhara motoisa mapoto pamusoro. Yatove stove very smart, vakutobika. Vamwe vanoshandisa maprama stove eparafini. Zviwanze zvavo zvakakura. But pepe ndambokuvimbisai kuti ndichakuratidzai matoileti zvaakaita mukati. Saka ndozokuratidzai futi matoileti avo kuti anenge akamboita sei. Ngatimboonei zvakaita mukati mematoileti takaita sei. Saka matoileti aya akaprovidwa negovernment. Ndimuri kuona smart but smell mawani. I'm not sure kuti government yakaprovide here, but kune vanhu vamwe vanenge vachidawo mavotes vanouya vechitombo campaign nekupa matoilets and so forth.
tirimo mastreets tironatsokuratidza mastreets but kungoti mastreets acho hapana kana ane pavement kana kukanaya anenge ari mahwani but vanhu veikoko vajaira vanotofadaya life goes on. Chimwe ndechekuti vanhu vanogara umo vanenge vakagarira kuti nzvimbo iyoyo izova permanent iapprove kuti vakwanise kuzovaka, saka kana ikaapprove vanenge vatoone mastands avo ekutanga kuvaka. But seava situation yavo ndeyekuti vakangovimbiswa kuti vachazogara somewhere kwavachaendeswa kune mastands ekuti vatange kugara. Sezvandambotaura kuti kukanaya madhaka. Anyway, ndaingoda chete kuratidzai mbijana hatina ido kuya takanatsogadzirira musi uyu, but kana muchinge muchifarira this type of vlog ndichange ndichifamba munzvimbo dzakasiyana siyana ndichikuratidza kuti nzvimbo dzakadaro dzinomboraramwa sei uye ndichinatsokupai futi yakati rebei yanga irinzwisa. Ngatinzwei mucomment section kuti munoiona sei, munozviona sei, munozvifarira here kumavhidhiyo akadai. Anyway, thank you for watching my vlog. Zita Dumisani Mlambo Mafanise.